chagore rino kuna akazondibvunza akanditi koinda musingapindure musingataure ndakati Kuchamhanyiwa wangu kani maiwe. Gore rinera kudyiwe rinopisa muri yeZimbabwe igore rekusungwa, gore rekumhanywa, gore remaburn outs. Ndiri kutaurira kuti zvinhu zviri kuitika zvisoka isusu majeka dambudziko chandonyofarira vanhu mimba cheti dambudziko mangu ndidza muchuti ndiri 1 gig kana kanzwa zvinhu ndinoda kutotaura but anyways kune zvimwe zvinhu zvokuti hatingomhanyira kungotaura because but you that something is about to happen. But now rekedza timbotangira pane maprophets Magaya ndiye kana muri kumurangarira ndiye kumbo vakambomutora vakasvasvanga. You know, the government of Zimbabwe, they don't have respect with these men of God. I don't know why. They don't respect anything called a men of God in Zimbabwe. Ma reasons ndova nawo vanonyatsoziva. But now toda kufamba nemaprophecies arikwaya ari kutaurwa because ava vakomana vandove mweya isati tamweya isu ava vakomana maziso emweya isu tine maziso epolitics sati tichiona zvinhu machi maonerewo edu. You get the point, right? Chekutanga iri kubudira panapa nyaya prophets from that obey tichafamukana here melodic orders that prophet wokuti akaprofita panenge pakatoshata ane maprophecies hobo atanga kurowa panapa regedza tidai so 2026 prophecies must be fulfilled anzi ayandofulfilliwa. Attempt or potential USA terrorist attack iyo ndiye kunikirikire ndiye mhiriyo. Pray for Ghana leader, I see people rising against him iyo ndiye kuGhana yo. Kenya former political office barrier resting ndiye Kenya. Zambia to lose 2 musicians vanofarira vaimbi kuZambia mwabatsira. South African much celebrated music icon resting pa 5 ipapa pa Joza mungono yekutamba major convictions in Zimbabwe iyi pakoshese yapo major convictions in Zimbabwe. Zvigananda muri kuonekwa nemaziso emweya wako vane kuti pachamhanywa zvekutodaro right. Pari kunzi zoni the rise of the bad seeds or wolves in Zimbabwe politics. Aya UK national funeral iyo ya beno uya mkomana ya manigigina ya prince whatever zvingada zvakadaro king takaenda. Economic recovery is Zimbabwe yataurwe. All right, we can't wait honestly. High ranking Zimbabwe politician resting. Aya Zimbabwean ambassador resting, Kwaito legend resting. This is South Africa. Thokozani Langa Occident. Okay, mine disaster Zimbabwe, a long forgotten politician to aggressively relaunch himself. Tapedza kapa pane vanigirikini varipo ivavavo. Right, tichidzoka pane nyaya imwe. Good morning Zimbabwe. 1 crypto market collapse. 2 King Charles resting. 3 Bruce Willis resting. 4 another respiratory sickness from China. Amen. 5 Zambian economic woes. 6 South Africa country president house arrest. South Africa country president house arrest. Okay. Amen. I think I can spelling. Maybe I got South African Southern Africa. Yes, Southern Africa country. I think those are out our. But anyway, ndiyo Southern Africa cool. Southern Africa cool. Dance artist madness ameno vavange matombo Zambia Malawi latest floods South Africa DJ to be shot dead again and another DJ ameno to DJ upi achangonikirikuna. But let's deal with these ones zvekutaurwa zvisezvo. Ndikuti inini guys onai ndendo chechi again. Zvokuti mungatoti kulienda apo wapfura nekuchechi ukaita sei ndiri kutotanga totimboshanda nemasosa avo ekuchechi aya because zvinhu zvandiri kuona ukaona zvakuonekwa navanhu vemachechi munhu wechechi akutoona pamweya unotopona kuti maziso avo anoona. Imagine I don't know kuti maprophets mangani vati vataura so far because pachamhanya benzi pacha maburn out something changa chisa chamboitika politics dzisati kubva dzichitanga kubva kumazuva ana Morgan Tsvangirai kusvika pari nhasi
kuzimbabwe kuchaitika zvinhu zvihombe 2026. Kuchaitwa zvinhu zvokuti vanhu vachavhunduka, vachatanga kunzwisisa chinonzi politics chacho chi. Watch the space because hakudyiwe rinopisa.